Ndozi Garikayi Muchara, ndobva kuguruve. Ndakasungirwa mhosva yerepu yendisina kupara. Repu iyi ndinotozi ndakaisa munhu mimba akabereka naava nomwana. Ndaikumbirawo kuti kana kuine vanondibatsira tindoitwa maDNA test. Handina chandakaita ipapo, ndakatongwa zana ramakore kuti ndirarame ndiri mujere. Asi zviri kundirwadza nokuti mhosva iyi handina kuipara, and I am proud kuzvitaura kuti handina kunyenga munhu. Kana ndakamunyenga, matare ngatiendese tinotariswa nemunhu iye. Handitombonyara kuzvitaura. I am very proud. You're watching On Voices, and I'm your host, Muchara. Handina kunyenga munhu. Nguva yangu yakatopedzwa ndiri muno since 2014. Handina kunyenga munhu. Mwana uyu anga asiri wangu, mwana womukadzi. Saka takavhiringana pakuti zviri kuita mwana wako uyu haisi nhumbu yokutanga yandakazomubvisa noti no, ngaambonopangwa nambuya. Zvinova tsika yechitema yokuti kana mwana achitadza kuwirirana navabereki, musikana anopangwa nambuya, mukomana anoiswa kwasekuru wopangwa magariro anoitwa. Ini handinokona kukanganisa kwandakaita ipapo. Mwana ndakamutora ndikamuisa kwaambuya. Simbondipangiraiwo mwana wangu aine nhumbu yechipiri kundiunzirazve. Mwana ndinaye uri kusapota, anga akutoda chikoro. Saka zviri kundirwadza ndezvokuti akumatare ukwa zvichabuda zvakanaka. Inini I am proud kutaura kuti handina kunyenga munhu. According to the father, his daughter's not that educated. And yet here she is, providing graphic statements leading to his incarceration. Is he a victim of forgery? In truth, his only answer is a DNA test that he's still being denied. Medical tests were taken and the results proved that there was penetration. Tapiwa nhoroondo yeidzo dzatinoti n'anga dzinorevedza dzichiti masvikiro asi dzisiri masvikiro dziri n'anga ndo dzadai kuti simudzirewo zvinhu zvakaipa mukati menhoroondo yematare. Tinonzwawo panosanganidzika nemunhu anosanganidzika nekurepa. Warepa mhepo yabvipi? Ndo mhepo yandinoda kuti ndirevedze nhasi uno ndichitsanangura kuti zvinombofamba sei, zvichibva nekupi zvichienda kupi. Chinhu chatinopiwa chekutanga, tinopiwa nhoroondo. Handiti nhoroondo yatinopiwa inhoroondo yekuti handi mhepo ushereketwa yokuti munhu anoenda kun'anga orevedzwa kuti uite chakati, ubvise jambwa kana munyama rawakusanganidzika naro, enda unorepa, unoita kusangana nemunhu pabonde. Munhu wasangana naye pabonde tinoda mhepo yemwanasikana achiri kukura kana kuti achiri mudiki. Ndapota musazonyeperwe nevanoda kusvibisa mazita evamwe. Pane vakawanda vari kuzama nepavanokwanisa kuti vasvibise zita iri kuburikidza nekuti vanoziva kuti basa riri kushandwa ende basa riri kuitwa. Saka vakuzama nepavanokwanisa. Pane vanozviti kamwelo bhanda, vane nhamba dzavari kuti vari kubatana neni pakushanda. Handina munhu wandiri kushanda naye. Ndapota dzimwe repu idzi hurumende yedu yaifana kudzifananidza, nokuti umwe unonyeperwa. Seni ndiri kutopikisa kuti handina, kunyange dei ndichizoregedzwa ndichandova kuti ndipei mwana wacho, vanotoona kuti havandipe, nokuti vakatozoona kudhara kuti inyaya yavakaruka. Mukada kuitarisa zvakanaka inogona kuitisa vanhu marombe zvokuti munhu anokuswera ari ngori kudoro ari kudai kuita kunge dzungairwa. Zvikasatsvagwa zvakanaka zvinoda kutsvagwa. Imhepo iyi chimbori chii? Nekuti mhepo iyo ikasatsvagwa zvakanaka, mweya wakaipa unoda kutoti ugarirwe pasi sefamily, ugarirwe pasi sevanamati. Mweya uyu unoitwa sei? Asi zvinobudikidza kuwanikidza mukati men'anga. Saka ndo pandinodzoka ndichirevedza ndichiti handi mweya wemadzinza. Mungu mweya wemadzinza iriko, hakuna musha usina ngozi. Asi chekutanga chiri kushatisa vari kunyika dzimu ndechehushereketwa. Kurevedza kuti avo vanorevedza vachitsanangura kuti vari kuita matare, vachibudikidza kuti enda unosangana nemudzimu, enda unosangana nemunhu wechidiki, ndo mabuda nhoroondo dzehurepu kana dzekumbundikidza vana vadiki. Saka nhoroondo iripo yandinotanga kurevedza ndeyekutsanangura kuti paita mhepo dzeava vanoshereketa vachiti in'anga kana kuti masvikiro. Akanoteswa ndikazi nesi anyora kuti there is penetration. Ndikati whose penetration can you prove kuti
ndeyangu penetration yacho havana kundidavira, plus chibhurugu chainzi chakabvaruka chakauya namai in front of the court. Ini ndioziva zvinhu zveevidence yawaitirwa zvichiuya nomumhan'ari here kana zvinouya nemupurisa, but chakabudiswa mudare pamberi pedare namai. Ndikati saka ndichachiziva kuti ndechani and what's on the pen yomuri kunditaurira iwewo. State case paper ndakapinzwa mudare ndisina, kuti ndisaziva kuti mudzimai ndiye akanga amhan'ara kuti mudzimai wakanga arimo mudare imomo and was the only state witness. Munyika yeZimbabwe mune vanhu vakawanda stereki vataigarisana naye. Zvakandishamisawo kuti state witness anoita 1. My witness was brought a small boy 8 years who couldn't even explain. Ndakamubvunza 2 questions. Mwana wangu ndiye aitora ng'ombe kuchikoro achitaura kuti sisi ndinowana pane musikana, zita romukomana wacho iyeye rakatonyorwa kuchipatara. I was arrested nhumbu ine 8 months. Rakatonyorwa kuchipatara. Dare ndikariudza kuti endai munocheka kuchipatara. Ini handina kuenda mwana kuchipatara. Mwana waatauri akaenda namai vacho. Ndikavabvunza mudare kuti trust munomuziva here? Vakabvunzwa nedare vanga vakuramba. Ini ndikati dare endai munotarisa kuchipatara. Movhunza vachipatara kuti zita iri rakauya nani, sezvo mwana usingatauri. Imi muri munhukadzi imi muzvinoita here kuti imi muripo indotora mwana musikana ndoenda naye kuchipatara kunonyoresa? Sa nhumbu dzichitariswa munozviziva kuti dzinonyoreswa. Ritoriko zita nanhasi, marekodzi echipatara haadzimiki. Ini ndongodemba kuti ndakubatsirwa mahara, nguva yangu yakatopedzwa. I did not commit this case. You see, family affairs are as personal as your wallet or your purse. But as we can hear in this case, evidence can be planted against you by your very own persons. Injustice is a reality that suffocates the innocent. There's also a spirit of just rejection. Zvokuti paimbechero wakasvika kana kuti parufu pari kudyiwa sadza, nyama inoperera pauriwo, iwo ndozodya nekabheji. Pane umwe munyama ka usiri munyama chete, munyama wewe kutaura kuti no unotoziva kutoti chero ndakaenda pakanaka pari kudiwa vanhu, ini ndichangovengwa. Ungopatika iwewe munhu akutanga kukuiginowa, wakuiginoiwa kuti uzobvunza kuti ko ndakakutadzirei, wachiita nyaya yacho wese. What do you want me to do? Ndokudirei. You just create enemies. There are people who have got a spirit of rejection. I had a guy who came to my office the other time. Young guy. He's got a degree in business administration. And the last 3 girlfriends that he had, one he went out with her for a year and then she blocked him. The next one blocked him. He was blocked 3 times. And he started showing me a message. And I started looking at him and we started praying. Now I think next weekend but one is going to pay his lobola because we prayed about these things. It's a spirit here kutika unogona ngotanga kusemesa kana kuti mukadzi sokupfekedzwa mweya uchichemberi zvekuti munhu ari ngokutarisa so but ari kuona you know what we call a Leviathan spirit. Leviathan spirit, you know what a crocodile does? A crocodile, once it gets maybe a deer which is by the sea or by maybe the banks, it grabs, and a crocodile's strength is in its jaws, but momentum is carried by its tail. So what a crocodile does, it grabs and it spins. And once it spins, that's how its jaws are actually getting more velocity and power. So the Leviathan spirit, what it does, you can say something, but people will not hear what you said, but they will hear what gets you into trouble. Amai vaiti mukoti mwana ndozvaari kunditaurira. Wakamuona here murume wako akarara nemwana? Une zuva rawambomusiya nevana here? Ende chaitinetsa ndechekuti mwana wangu haana kuenda kuchikoro.
mumwe mastatement macho maamani magraphic details okuti munhu asina kuenda kuchikoro negore zvakatondinetsawo kuti yange tikamumisa apa zvanhasi kumubvunza kuti gore negore ripi hazvibudisi kuti zvirimo murecord. Zvondipa mubvunzo kuti who was putting this, why was the court so interested in this story okutoisira munhu magraphic details, munhu vachitaura zvekuti haano kuenda kuchikoro haano kudzidza. According to the father, his daughter is not that educated, and yet here she is providing graphic statements leading to his incarceration. So is he a victim of forgery? In truth, his only answer is a DNA test that he's still being denied of. And how many people are involved in this criminal activity? Handina kuti vanyatse kuona because tingataura zvikapedza makore namakore ikapindirwawo noumwe. I think doctor hangarevi nhema uye mushini hautauri. Mushini kana ukangoti you are positive. And you say, ndaingoti inini vanhu vese kunyatso kunzwisa zvawaitaura, but pese unonyatsoona kuti nyaya dzako dzese hapana kana pamwe paukapara nyaya inonyatsobatika, but nyaya dzako dzinoramba dzichingotwistwa kana kupedzisira kungobohwa vanhu. Yongoti chero munhu akakuona foni yako uchifona wokusiya wakadaro, your friends, you lose your friends. People don't like you. These are spiritual things that happen upon your life, and they are not even difficult to get rid of. The biggest weapon of the devil is that he keeps you ignorant. Azivunza mukoti izvo ndo zvakazoita kuti ndidavire. That was my first question. Muri kuti nenhumbu ndeyako here? Zvikanzi you raped her, and that is written on the record. I raped the deaf and dumb and impregnated her. Saka saka ndichida kundopurwa nomwana kuti aiwa kana zvakadaro matadza kundidzidzisa ngatichingoenda kwadhokota. And I'm proud kuzvitaura. Ngatiende kwadhokota motoona kuti maresults anoti mushina hautaurirwi. Vana za 100 years. Kumbiro changu ndechekuti denda angoonawo vanondibatsira kuti tindopuruvwa kuti handina kudini, sezvo zvichinzi madna azara munyika nemari yedna yacho handina ndiri muno. Mhuri yangu yatadzawo kundibatsira. Chinhu chatinoduma tichiti repu kune repu dzisiri dzechivanhu. Mweya une watogara munhu apfekwa nemweya wakaipa, kutsanangura kuti munhu apfekwa nemweya wekuti atumwa nen'anga. N'anga dziriko dzemazuva ano ndo dzashata, ndo dziri kubudikidza kakurevedza dzichiudza vanhu vanouya kuzobatsirwa vapinda mukati mematare, nekuti pwere dzese dziriko mumabhindauko dziri kuda kusanganidzika nekupfuma. Asi pakupfuma ndo pavari kusanganidzika nekunzi enda unosangana nemunhu wechidiki. Handiti wasangana nemunhu wechidiki, hura hwako hwehurume ukasiya mukati make. Handiti wasiya mukati make ndo paya pakunobudikidza kusanganidzika nhoroondo dzeushereketwa. Ndo pauri kuona vanhu vechikuru vachisanganidzika nevasikana vechidiki. Inhoroondo dzeushereketwa. Zvabvebvi zvabva mukati meidzi n'anga dzine dzichinzi ava vanobatsira asi vasiri vechivanhu, dzinenge dziri n'anga asi dzakawanda nemachira. Ndo pandinorevedza ndichiti vari kushatirisa chinyakare chedu nenhaurwa dzemabatiro avanoita. Vanhu vakadaro varipo pakuda kuti vadzikisire vamwe mushandiro wanenge vachiita kungosvibisa zita. Ukaona vanhu vasvika pakudaro kuti spiritually vakutadza, saka vanoronga mamwe mazano epanyama ekuti vangokuisira pasi. Inini handina WhatsApp group, handina Facebook page, handite social media nechikonzero chekuti ndinoteerera vari pandiri. N'anga dziriko dzinenge dziita masaramusi, asi hapana kwazvinosvika nekuda kwekuti isusu tine vanenge vachitotituma tichitoti takakolewa nema-ancestors. Saka zvemasaramusi zvekurombesa vanongoita kuti masaramusi asi kwazvinosvika kana kuti munhu azowana zambuko, nokuti munhu kana achiti ada kubatsirwa haasida kuwaniswa zvemasaramusi, akuda kuyambuka kana ari kurwara ngaapore, imba yaramba ngaimire, kuchera kwepasi kwaramba ngazviwanike, ndo kunonzi kubatsirwa. Yotanga zverekodhi inenge yotanga
It is written, I raped her and impregnated the person. Yotanga zokunyora imwe statement. Ene handina handingamiri pamberi pavanhu ndichitaura zvisina musoro iwe chizive kuti wakaita. Kana uri munhu anoda kuziva kupangwa, taura zvinenge zvakaitika nyaya upuwe maadvice. Ndatasangana nevamwe vakawanda pano ndinongotaura saizvozvo. I don't change. Izvi zvinotengerwa nemaasociation akawanda ofisa vanondizivawo. Ndichingotaura saizvozvo, I won't change. Handina kana vana vangu chaivo kuvafonera kuti baba vanyu vane unzenza here uku ndikupokana kwatakaita chete nomukadzi akatendesa uchenjeri. Ndakatorozwa zvinhu zvakawanda. I was arrested to be raided by those people. Ndine fomu randakafira pameni for my property kuGuruwe police station kwandakasungirwa uko. Form of power fund ndoro kurecover property. And now they just received the thing. Vana ndakatozopedzisira vati aiwa siyai zvakadaro ndichazoona ndati ndabuda. Ndo police station yaiona ini kuti ndarepa zviri zvokunyepa. Now iri kuti haisi kuona munhu akaredha ningi property yangu iyi. Ndakafikiswa pano naofficer in charge. Ndikanzi iwewe police station Guruwe is failing to respond to our phones. Iwewe chidaidza mwana womupe andauye nefomu rinonzi power funding. Then ndakafila fomu ilo ririyo. There is no answer today. Ndaitoti nyika izive ndo magariro atingaita here. Vaiona ini ndichinzi ndakarepa zviri zvokunyepa. Now my property yatorwa. All farming property yese yakatorwa navanhu ivavo, including the fertilizer. Kana forja ndakasiyana rima, I didn't see anything. Kugwadzisa kwakadii ndinongoti deva vachindiregera zvavo. Mapurisa vari kunzi tsvagai mai ava vakuti havachavaona. Ndo mhinduro yakanipa vana. Ndikati vana ndikatoona kuti vanotopedzisira vaurayiwa vachiurayirwa zvinhu zvababa vavo. Siyai zvakadaro ndichazoona ndadii ndabuda. Uye kana iri mishonga inda kutonamata. Ida kuona kuti mishonga chiriko chinopfuura mushonga nesimba raMwari nekuti haungaurayi munhu usina basa mari. Uchitora zvinhu zvake. Kana inini ndakarepa ndiri muno I'm saving. Ko zvinhu zvangu munozvitorerei muchiuraya mhuri yangu. Kune vana vamwe vangu vakatotadza chikoro. Vatokusenzeswa navanhu izvozvi. Bandava munhu azvishandira. Zvinhu zvangu vatora. Now the police station doesn't want to respond. Kutoti munoona munhu unorepa ku vanhu vaba. Avatobaka. So when we talk about what curses can one be exposed to, I'll mention a few, but I don't think I can exhaust the whole list. Poverty can be transmitted. Premature death. Chihure. Prostitution. Adultery. Hereditary diseases. Those things can be passed on. And happily, I've come across cases where a happily married woman would just have an urge to go out there. That's why you find that the car she's got, the house is there, but Amai Potiphar calls the gardener. Mweya inoitika mamisha mungana kuti madzinza inonguya nenzira dzakangosiyana siyana ichingosimuka ichitambudza mamisha matinenge tiri. Zvinoitika ngezvekuti noda kuti especially kuti takuenderana tinonyanya kurerekera kuno munhu akaromba. Zvaticha panambotaura paya kuti ivaita zvekuafesa masipinza. Nokuda kuti kazhinji kachikumuza kuno mwana wanenge atine mhiko dzekuti pazuva anofanira kutorara kana kutosangana nevakadzi kana kuti 4-5. Saka kuti akwanise kuitira zvinhu zvake uko hapana chaari kutora chaari achiti kurara nemukadzi. Saka anotozoona kuti panguva yandiri papa pandichasvika kunopfimba musikana ndokuzomudini hai zvinotonditorera nguva rega ndingouyisire pasi. Saka kubvisa ndamurepa ka anozoda kuzonditaurira mangwana kuti ndarepa anobva abatwa nemweya wekuda kuponda obva aponda. Saka mweya unenge uchisimuka chiuyu uri kusimuka mumusha nokuda kwokuti urombo hwakaitwa mukati memusha pfungwa pamwe dzacho dzinenge dzatodisturbeka nokuti pane pamwe kuti munongofunga kuti mwana uyu ari normal, yes, sorry normal pakuita kwake
saka zvinomizumiitika chekuti pakutotamba nevamwe kwaanenge achiita uku nemitombo kuti mwana ari nomo apa tine mweya uri kutomutera wezvikwambo zviri mumisha zvekuda kumutuma kuti anorepa uya noda kuti kutoenda kutoita kumajeri kuti zviri kutonakira kuno vamwe vanhu zvinooneka kana iri mhepo chaiyo, asi kana isiri mhepo chaiyo mbereka inokususikidza kuti ikupinze mukati mengetani nekuti mhepo inesina kuchenerwa. Asi kana dziri mhepo dzemadzitateguru, mhepo chaidzo dzinorevedzwa kuti imhepo dzinoisirwa manja ndo maoko yekuti ndatikashireika mhepo chaiyo, ndidzo mhepo dzinokwanisa kurevedza kana mumakopi kuti nhambwe dzamakufamba samukuru handidzo. Asi kana iri mbereka inoramba ichikusesekedza kusvika yakusvitsa mumaoko mengetani, kutsanangura kuti ndo mhepo dzakaipa. nhande inomonzi chiprofita ndechipi? Chiprofita kurevedza zvichaitika mberi handiti, kududzira kuti pwere dzinenge dzichipangidzwa nzira dzekufamba kuti dzisabayiwe nezvifeso. nhande saka pakufamba kwenhambwe ngozi inodii? Ngozi inopanda matare, chikwambo chinopanda matare, nekuti chikwambo chinogona kupfeka munhu kurevedza vanhu. Saka paya muchinzwa tichirevedza kuti kune vaya vanoshandisa musoro wegora kuprofita, asi zambuko ndatiri tsvage handina kuruona. Ndopandatsanangura kuti vangadai kunoita rese ravangaite isiri mhepo. Haugone kuzvibaya kana kuzvirapa, unotoda kuti uende kunopotera kuna amwe madzisawira. nhande handida kumurova, handida kumudii. Mwana asingateereri anorangwa nambuya kana ari musikana, kana ari mukomana anoiswa kwasekuru. Ini anobvunza asekuru vako tsika vagokuudza kuti baba vanogariwa navo sei. Ndio zvandioziva ini, hata chandakatadza ipapo. Uye kuti mai mukoti umomo vakambobvunzwa were kuti amai zvaite mwana pamba zvazvakanaka vere? Handina kunzwa. Ini ndinongopiwa mubvunzo kuti waimubvunzirei? Ndaimubvunzirei chinhu chandaiona, mimba inoita secret rere. Ndakupiwa mubvunzo yekuti waimubvunzirei mimba yanga iripo here? Ndio zvatakuita here muZimbabwe kuti nyange mwana akapuwe mimba pana baba namai ngaangobereka tava mombe here? Kuudzwa kuti ndinoti ndakarepa munhu, mwana aripo, munhu wakatobuda, madna yakazara muZimbabwe. Ini ndikurambirwa kuti tinotariswa zvinoitavo here. And I am proud kuzvitaura, handinyare nekuti handina kurepa munhu.